Zimbabwe zitarangu ndinonzi Queen Hlahla ndangashita kurudzirayo panguva ino yecorona kupfeka mamask, kugeza maoko uye social distancing. Ndatenda. Hello guys. Corona iriko. Zimbabwe zitarangu Queen Hlahla ndangashita kurudzirayo panguva ino yecorona kupfeka mamask, kugeza maoko uye social distancing. Ndatenda. Hallelujah. Yes. Maskara sema muka sema neri kumatimba nenyika sadibonani ninjani tumela kumatimba nenyika ichimurisei aiwa mungu wecorona tirimo guys zvakaoma kwaipfekai mamaski, gezai maoko, honai vatogwa nevatogwa vakavharirwa mudzimba nokuda kwecorona. Saka corona iriko, social distancing, kugeza maoko nokupfeka mamaski anditika nekuita mamovements mashoma. Imessage yakanaka yana kuti aiwa kakasomwa kakanda kandigwa karega inimbokaridzawo tite tichiyeuchidzana zvecorona anditika. Right guys, sorry henyu takafunga kunge tine guest our elderly mother mai vakuru vedu vari kuZimbabwe and then another lady Comfort. Taifunga kunge tichiita zvokuya panapa tostreama kwavo todi saka idzo technology dzacho dzaramba last minute. Kudodai dzaramba kudodai technology dzaramba kuda kudodi edha iko kuti katimbozavai kwenyu kupeji kutodai kundisa kupedyo zvaramba ndikati hewe ini zvinonda kupromise kuti live iriko vanhu vanga vachiti live saka ndangoti imi chikontinyai ini zvayaramba network yedu yekuno yakatodhakwa iyi zvazviri kuramba imi chikontinyai kupeji ikoko kwamuri kuita kana mazopedza ikoko handichika mozouya kudiaries kuno kotaura oshiya nyaya yako tichinzwawo nyaya yaamai zvakare yeabusiwo zvakazoendawo kumwana handitika. Saka iko zvinezvi vari kupeji kwaComfort kwavari kokoko. Comfort ndiye umwe tinoshanda naye pana padiaries anomirira vakadzi vanenge vari mumaabusive relationships kana maabusive. She's a counselor ane organization yake inomirira vakadzi. She has helped so many ladies pano. She is one of the silent
silent active members pano wekuti anenge akanyarara zvake but achita basa nekuseri zvokuti vakadzi se vakapinda mabusiness relationships vandaipa kuna Comfort vanozviziva vamwe vakabviswa pavarume naComfort akavatsvagira akavaisa kumashelter kuno South Africa but iye she operates ari kustates, she's based in states but anosvika kuno kwese ikoko vamwe akavatora akavapa mari dzerendaka. She works with very well neDiaries yedu iyi saka she's part of us, she's our member. Anditika saka guys tave pano nyaya ndauya naye ndazongoita zvekudhobhadhobha katopic kamwe kandakanga kachindinetsa so ndikachitega ndichingwana mukano. Ndinokumbirawo kuti vane vana vasikana vane 14 years and above kana muri padhuze nevana venyu uyai navo palife. Ndichatraya kuti nhasi live iyi haisi yevanhu vakuru chete so tichazama kudzora rurimi andikati titoga madhiaries tinodambuka muswe asi iyi ndiri kuda kuti muinvolve vana venyu. Imi vasikana mapedza here uko mapedza here zvamuri kuita ndoda kuti mugarire mudhuze muchiwa zvatiri kutaura panapa. Ndoda kuti mudaidze vana guys kana muine vana venyu 13 years and above ndokumbira kuti vaunzei nhasi inoi but I don't want to say anything without their parents. Ndoda kuti vabereki vavo muvepo endewo futi ivi vasikana vari mudating game pasocial media apa ndokumbira kuti muvepo. This is very important. Ndoda kukuudzai zvakaitika nenyaya yesu zvati beware of social media scammers. Ndoda kutaura nevana venyu anditika sasisi vavo ndozati vamwe vacho vana vanguwo futi but ndinenge ndakamira sasisi. I want to talk nevana vese wamunozati mwana wako ane phone anopinda pasocial media kana kuti haasati asi gore rinouya kana rinouya paseri achapinda pasocial media andika be it Instagram, be it Facebook, be it TikTok. Inonzi TikTok ameno be it inonzi chii ameno zviriko izvozvi zvakangowanda zviriko mazuva nezvi. Uyai navo vana, garai navo mudzimba dzenyu, chingogarai navo vana vacho pasaidi nguvadeedzei kuti kwai nhasi simeli uyai nhasi show yenyu iyi uyai tinakigwe pano vadeedzei kudaro vadeedzei. Ende toda kutopa futi vana ivava kuti vabereki please musatirambirewo tikutodawo futi nguva yekuti vana ivava if possible kana vachida kubvunza mubvunzo anditika vachida kubvunza mubvunzo please tiri kuda kuvapawo mukana nei yasikana. Pane chipepa changu chinogara everyday ndachiona ndandoti machirasa animona. Tinoda kuti dedzai vana tinoda kuti vana vauye pano because this show haisi yevanhu vakuru chete ivanhu iwe Vanichoga nokuti newo uri Vanichoga hairstyle yako Vanichoga iyoyi right. Ndakuda kunyora hanzi only girls even boys anditi kana tiri vana sisi tinotofanirwa kubata kwese. Regai ndise namba yangu vachida kuzofona nemafoni enyu vatendereiwo muzuva ranhasi kuti vana vafone tichitaura vachibvunza zvada kubvunza zvandichavaudzwa nyaya. Pane nyaya yakaitika iri yandinoda kuti vana vadzidze something kubva kunyaya iyoyi anditika. So ukaona zvawaona ukaomera hapana zvaunenge wachana information because mwana iyo TikTok yacho ndikuziva kuti ameno ikoko kwacho kwavanotambira inongo zvona zvichiitwa munomba vanhu vachingotamba vachingodiya ameno zvinenge zvichingoitika ipapo kwai TikTok. Ndinoziva kuti TikTok azvizombofamba sei ndakati handiboguriko handiindiko kuTikTok ikoko right. Saka ndaisa nhamba yacho apo handitika vana vauya here guys magara here nevana vakomana nevasikana magara navo here magara nevana here vana vamave navo here vana mavo mave navo here vana hanzi English please my way nawe gweni ukataushuri gweni mutsanga ukataudishuri you want me to talk English me no English Ben how you me want me talk English me gweni me no me awe gweni hai right uyai nevana guys uyai nevana kwanzi nditaure chirungu ndichatrya kuti ndimixe nechirungu chachona but gweni me you know fair you know fair gweni you know fair me no you know me magogo English here no English me Shona here fluent Tswana fluent Zulu you Europe there want me in English. Come on guys thank you Bopeti thank you anzitave navo. Okay guys saka ndotaura nechirungu guys nokuti tikataura nechirungu live haina kids makabona live ina kudza nechirungu here mi guys live haina kids nechirungu guys motokari nditaura nechirungu kuda kundiseka chete muzvamuri kuda kundiseka chete unondishurira gweni kutaura nechirungu muti agushuka akusa asi shura riri kuuya riri murodhi
guys nditaura nechirudzi guys ngataure chokwadi nditaura nechirudzi live haina kizitaura nechirungu ndochokwadi zvakafanana nemakuhwa makuhwa aitwa nechirungu guys dechigere muri nyararo dei tiri very peaceful amaona because aizogona kujoinidza sentensi yekuti uyu akazodai akadzijoinidza hakuna imbozvikwanisa guys dei tiri muri nyararo mukuda kutiite live nechirungu ndingazvigona here anzvanozointerpreta vabereki shona pamberi sure hako nai you guys vernacular Liz anyway you guys are going to interpret to your kids guys you interpret to your kids me I'm not perfect me I'm guys me la cut the life now please in life not nice in English you want me to speak in English life guys it's not even interesting in English because I'm going to explain. I want to explain a story. So it's not a story actually. It's a reality, something that happened here. Now you want me to explain that reality, a story in English. It's not going to come out very nice the way I want it to come. So kids from abroad, please pardon with your magogo, pardon with your gogo, pardon with your sisi. Your sisi, not well in English, but she knows how to speak. English. I know how to speak English very, very, very well. But life not interesting in English. You look, these kids are laughing at me. Guys, inda kudzisa vana venyu shona ini. Again kudzidzire vana shona ini kana imi mchinetsa kudzisa vana venyu shona. Okay, my kids, my diaspora kids, I'm going to teach you Shona, ne? Today I will address you in Shona because I am here to teach you your mother language. Right? Your mother language. Forget about this English. English is there in the Europe. There. Here, we speak your mother's language. So I'm going to try and teach you your language. Then English, I'll come with it one day. When it's our show only with no parents, then we'll start to speak in English, so that we can understand each other well. Right? Today, pardon me, I'll speak in Shona because I'm teaching you Shona. And then next time, bring English. Right. Sure, going to the seven at Shona. In double seven Shona Pano, and Navakuba, Daqua Shona Pano, who could not interpret. So I interpret 7 when you are Shona because Nangash Goni. Answer to Konita speaker Nivana. Right. So I said, beware of social media scammers. Social media scammers, Ivanavichi Kiva Naim, Ariko. Right, this is what is happening these days, right? Especially you kids, you go on internet, your mom has bought you a phone, right? You have a phone, right? Whatever you are doing with your phone, your mom is not there, maybe she's at work, and she cannot always put a tracker on your phone 24/7 to see what you are doing with your phone, right? So, you are busy joining Facebook, Instagram, TikTok, what do you call it? There's this other yellow flag. I don't know its name anyway. And you're always mixing, joining those kind of things without your parents knowing, right? So let me start by addressing this to you, girls, right? Girls, if you know you are a girl, let me start by addressing this. On internet, there are so many things that are evil that are happening on internet. Be it Instagram, be it WhatsApp, be it whatever. The moment you open a Facebook page or you open an Instagram page, you would want to chat with friends, right? So you're going to have so many people to come and to send their friend requests on your page, on your profile, right? You accept them. You immediately become friends. Some of you girls, you are on that we call adolescent stage, whereby boys are now starting to come to your inboxes. And, can I please have your phone number? Can I please chat with you? You don't even know the guy. Let me tell you what is happening out there. We have people that are evil out there who are creating ghost accounts. I am here to tell you about ghost accounts. We have people who are busy creating ghost accounts, not because they want to protect their identities from work. No. If that would be the reason, I was going to understand. But they are creating these fake accounts, ghost accounts, to lure you girls. Most of them are boys. They are creating them to lure you girls so that they can do evil with you on Facebook and on internet. So this is what happens. Snapchat, Snapchat, exactly, Snapchat. So, zvavari kuita vari kuvhura maprofile aya vavhura maprofile avo emaghost accounts anditi mukomana uyu anonzi Peter is now putting a profile picture yemusikana andika musikana mablonde maslay queens aya vari kuisa maprofile picture evasikana andika vaisa maprofile picture evasikana they
come to your inboxes handitika vaya kuinboxes unonyengwa handiti munotanga muri mafriends muchitaura zvakanaka that will be okay iwewo hausi kuziva chinhu maybe you're 14 you're 15 you're 16 or maybe you're 22 hauzivi handiona uri kufunga kuti ndikutaura nechi ndikutaura nemukomana kana ndiri kutaura neghost ndikutaura nemukomana kana ndiri kutaura kana tine musikana mumwe akaisawo ghost account kana tine mukomana mumwe akaisawo picture profile yemusikana handitika so this is what happened. Mukomana akavhura profile picture and akavhura Facebook account ndokuisa profile picture yemusikana ari blonde muri kunzwa ndokuisa musikana ari profile pane vakomana vamwe vasingagoni kunyenga in real life handitika vanongonyenga nefacebook iyi vakomana boys out there I want you to be very listen very carefully handitika the dangers of meeting people on Facebook handitika and being lured into other things without you knowing because you were trust munhu yeye that you have met on Facebook. Munhu uyu akaita izvi angasiri munhu aigara kure mufunge angari munhu aigara 5 miles from munhu waichata naye mukomana yainyenga musikana pafacebook handitika vaigara 5 miles away from munhu waichata naye achifunga kuti musikana handitika Rebecca handiti anga akazviti Rebecca ndozita ranga akashandisa but anga ari mukomana saka in other words mukomana uyu akaona profile picture akati musikana uyu inonzi chi profile yake ari kuti ari mutauni mandinogara handitika we can be friends ndobva vabefriendana ndokutanga kutaura handiti kandi ari kutaura nemukomana umwe mukomana akahainda behind ghost account akaisa profile picture yechisikana hano muri kuona vari kutaura vakataura for about 6 months handitika achitorerwa mapictures emunhu yeye musikana yeye achiti baby can I please have your photos otorerwa mapictures kutorerwa mapictures eprofile picture yeuyayo achitumirwa akati ndawana chimoko akatiudzana mai zvikanzi amai ndawana chimoko handimaona ndawana musikana zvadaro paya iyo inonzi catfish ndizvozvo zvadaro paya handitika ndokubva mukomana yasvika akati iwe 6 months chingotaura I've never met you I want to see you guess what guys evil hune vanhu this guy waicommunicata naye achipoza kuita musikana handitika mukomana uyu aitomuziva mukomana uyu pamba pavo paigara handitika panga paine gym saka vaona nemuarea vaiuya pagym paipa vachijima pamba ipapo this guy was part of those people vaiuya kuzojima pambapo but usiku anenge ari Rebecca achitaura nani nemukomana uyu nyaya dzise dzerudo anti muri kunzwa this guy mwana uyu aiita izvozvo was only 18 years old ndiye anga akaita catfish ishi hani mazvona achizvita musikana mukomana yati chimoko kutodzana mai ndawana musikana kochindi pai ndawana musikana ko timbosangana uri papi chako chaiko zvikanzi ndinogara paarea yakati vanhu vanogara muarea imwe chete pakati asi hatingasangani kupi ngatisangane mupaki kubva ati audzwa paki yaanoziva kamukomana uya zvikandisangana mukuva zvikanzi ngasangane na10 hani muri kunzwa zvikanzi na10 zvikanzi na10 manheru mukomana uya akuda audza munin'ina wake zvikanzi musikana uya ndokutaridza uya ndakunosangana naye for the first time nhasi adriver mota aenda papaki paipai handitika atendera mupaki chikomana chechine 19 years chirimo mupaki chakavanikira chiri kuona kuti munhu asvike here munhu atendera mupaki yese atendera mupaki yese hana munhu wakaona handimaona akati munhu hana kuuya ndobva adzokera kumba achidzokera kumba chinoti panikiri paintaneti handimaona chisikira chechabva changa chinologa in zvikanzi no zvazoitika pane hama yangu yandifonera fast kuti ndiuye kupi kwairi saka ndina kuzokwanisa kuwana asi ndandina kuzokwanisa kuti ndisvike paki handika saka can you organize it apa chionai zviri kuitika handitika chikomana chidiki chachiya handiti chakajoina chine vakomana vachanga chichitambawo nacho ichi chiri kupretenda kuti musikana ichi chine vakomana chiri kutamba nacho vakomana ava mabhuli emuarea muri kunzwisisa mabhuli emuarea mabhuli aya they once tried kuenda kujimu yemukomana uyu akanyenga mukomana ari kuzviti Rebecca hani maona ndobva vasvika nekuda kushandisa chipowers kupinda mujimu ava vakati aiwa isi pana pati imabhulis vaitosikanwa vakomana isi pana tisikuda mabhulis you are not welcome you can go to another gym modi munojima ikoko saka out of spite vakomana ava handitika vakaramba vachinetsa pajima apa vachinetsa kusvikira mwana uya akazonyenga Rebecca wefeki uyu ndokubva afundira mapurisa vakomana vaenda kuenda kutogwa nemapurisa vatogwa nepolisi ndobva vapiwa warning handitika kuti musachaenda pambapa but hazvina kuita sit well nevakomana moza mabhuli handitika it didn't sit well with them so mukomana uyu Rebecca ipate group revakomana vanditika ndiye gaenda kujimuku zvikanzi iwo unozati uyu atinyavaidza kusvika pakuti atise kupolisi tipiwa warning takaratine criminal records atinawo saka zvatakuita iwoka uchatitorera mukomana uyo naye kuma 2 am handika toda kudhila naye chionai guys
igengi ravo kaabvuma unenge uchikwa maorders nevakomana vanenge vari bhuli vechikura. Kuna vanhu vari bhuli guys, motokari kune mabhuli checheo. Bhuli rinonzi bhuru pachishona rinenge richinzi bhuru dangotunga pose pose nepasingakodzeri kutunga antimazviona right. Ndobva vaita sei anzi how old was the gym guy? The gym guy was 23. Mukomana wekugym was 23. Ndobva painternet anovhura kompyuta yake anditika ndobva amozari kana chikuza inyaya inoita ngingano but inyaya yakaitika inyaya it's a true story. Mukomana musikana yaripo zvikanzi no baby today I'm willing kusangana newe ndiri free. Mukomana akabvunza wekugym yako kuti saka tisangana nguvai andichataura hangu zita tosangana nguvai zvikanzi ngatisangana 2 am. Uye asi kumbofungira chinhu handi chimoko chakanaka chakutona dzatove 6 mwedzi we7 kauri akutozviudza kuti ndiye munhu uyu hanomaona zvikanzi na2 am zvikanzi na2 why na2 zvikanzi bosi pane vandiri kuenda saka ndichadzoka that late kuma2 aiwa vabereki vangu vanenge vavata ndokwanisa kubuda then I'll come and meet you hanomaona. Mukomana yana chakafungira wekugym ndokuisa alarm yake dzakuma half past kuma quarter to 2 ndokumuka usiku mwanakomana ndokutora mota yake ndokudrive akananga kupaki hanomaona. Achisvika mupaki mami yakatenderera kuona chikomana cheche chine 18 years cheche chakamira chakapfeka kahudu keblack handika izvo haasisiri oga ane negenga rake reda kuda kudhila nauyu handi muri kuona. Achinosvika papa achinomisa muti akati munhu akapfeka black ndochimokoka achinosvika paanga pane chibench changa chirimo mupaki miyamiya handika vakomana iye vachita ataki handimona vanambouya vakapfeka mamaski vakanisoya nemafaces avo vachita ataki kudi kutanga kurova mukomana uyaya uyu handika vachitomuudza kuti iwewo wakaenda notiripotera kumapurisa handiona kwakutanga kumurova mukurova kwavaita umwe vairova vari 4 handi vari 4 kudaro handi vakamurova vakamukava vakamuita sei ndobva vamanya kunopinda mota yavenga kavavigwa pachisango but sezvinemoza panenge pane mabhuli pakaita one bhuli rakangoti kokungomupfuudza ndobva raburitsa banga handimaona vamwe vatomhanya vakudzokera kumota vakunzi let's go kuda kwakaita movement kana chi one yanobva angoti dyo nebanga ndobva amai achitevera vamwe vake zvoti ava vakatanga kuenda vakangofunga tarova tikasiya munhu arichi tasenda message we have sent a signal munhu mupenyu havana kuziva kuti one of them asara akadii akabaya nechi akabaya nebanga handimaona. Mukomana yachibva afa handimaona afa kudaro mapurisa apindira kapa manyaya iri kutonetsa apa iri kutsvagwa iri kunetsa kuti zviri kufamba sei zviri kudii handimaona nyaya iri kuitika saka otherwise chandinoda kudza vanakomana handika vana vedu vechikomana vari pano kana muchienda painternet zvamuri kuona vasikana vamuri kuona vazhinji pamafacebook apa pamainstagram mapictures anenge ashandiswa haasi mapictures avo vanangu teererai aiwa guys we can say kuti why risky a life for a girl munoziva vana kana vasvika paadolescent stage guys let's not pretend as if we don't know this we have been there we have done that. Vamwe vedu seni ndaita kubuda nepawindo remutoilet muri kunzwa vabereki vakavata chingoti mwana arimo indabuda nepawindo rekutoilet ndichienda kumafaro chiimagine pawabuda newindo repatoilet uchienda kugigi kune uchinzwa kune disco riri kurira kwave nemadisco kudhara kune disco riri kurira kuhoro vabereki vangu vasingabvumi izvozvo asi ndaibuda vangu vasingatozvizivi ndaitozimakachotikana asi vandanovata ndovhura kawindo kaike mutoilet kadiki kaendo kati hanimona kuti ati ndaikwana ipapo hanimona kandodzoka ndokwana futi ndozovhara handimazviona. Saka chiimagine vabereki vangu vachiti mwana akarara woenda kudisco kune vamwe vana kosvika kuita musindo wobayiwa nebanga kana kuti wotemwa nebhotoro zvinoitika. Saka ngatitenge kuti vana because seja ndikutaura naye vana vari pana pavabereki vazhinji munozviziva handi munozviziva vana vamwe venyu zvimikuita you're having problems nevana muri kufeila kana kuvacontrola not to say kuti anzi kufeila iwe semubereki no stage yavari peer pressure kuzvikoro kwavari munoziva vana vaiko zvino vasina nevana netime yatakakura inotara time ndakakura inini ndaibuda nepachiwindo 1 chiimagine vaiko zvino netechnology iriko ishi netechnology iriko vana vari capable of doing what? Very capable of doing what? They are capable of doing anything. Mukomana wacho waibudira window chinda anenge akakumirira pachibridge agere pachibridge usuki hwachirumwa nemosquito mai mwana akagara pabridge uchibuda napachiwindo anditi mashona. Saka zvinhu zvokuti mugoni wemwana ndiasinaye mugoni wepere kundosa uchinzi akazvakasekera muchitende because hauzoti ramangwana rako rinoshifta nekupi kumwa kuvana vako anditi mashona. Saka zvadaro papai munhu atofa kwa munhu yatizowanikwa iri body andika ratori rufu zvitoinvestigatewa kuti akafa sei andimaona zviri kuinvestigatewa sezvineiwe chikomana chine 19 years ichi handiti chadaro papai
chakangoramba chozongoda kuramba chingonofura-fura napamaraini nekuda kuziva kuti chichazoitika pambapa pakaurawa uyu handichaivepo chichakazoitika kusvika vasaspekta ndokudza mapurisa vasaspekta kwaudza mapurisa ndokuchitora handi kungonovhundudzirwa nemapurisa kudai so ndobva charunura nyaya yose handimaona vakomana aende kutotogwa vakomana kati awisi takarova tikasiya kuti akazobayiwa sei hazvizivi kwakuzotanga kuti mafingerprints chichiwanike zvichokwadi pane banga riri pamafingerprints ndeumwe wavo kuiva wakazobaya munhu sei nemunhu svika pamakamanya muchinda ndakasara ndikabaya saka zvandikutira kudza vana nezvekudai so pafacebook apa vanangu pakaipa ini tsanangurana nechirungu koko kuva muri kumafestival countries handika Facebook yaipa handika Instagram yaipa these things are no longer safe right now vanangu dei zvaigona Zuka akagona kuti agrupe kuti kune Facebook yavana kuita Facebook yavanhu vakuru zvino ingori Facebook iri one whereby kids they get to see everything. I was so shocked musi unoyu ndichiona Zuka zvino kaposta chero chinhu isiri nudhiti yekuti ndaposta zamu rakamira munyatso kudai muhembe kudai ari kubloka but kune page riri kuAmerica uko ravari kubuda fear vasina kutopfeka rinonzi adult explicit what ameno ravanenge vachitoita paFacebook live avablokwi fear rinotorera izvozvo group iroro animaona avablokiwi. So I tend to ask myself kuti kuna naAmerica kunobvumirwa mapeji akadai hakuna vanobvumidzwa vana kuti vaone zvinombofamba sei but anyway haisiriyo nyaya yacho nyaya ndokutaura ndeyekuti vana paFacebook dei zvaigona andika be careful because we tell you kuti don't join Facebook and Instagram you don't want to listen munenge muine maaccounts atinenge tisingazivi kana muri mumba magara namai modeactivate maaccounts enyu muri kuzvipa mazita andika atinenge tisingazivi unochichita nemwana wako usingazivi kuti mwana wako uchita naye ini guys mutaura zvinhu zvakaitika muno mumba indakaona sera kanzi candy girl chiyameno candy girl ndikati candy girl ndangoacceptawo ndakozive ndakangoaccepta friend request candy girl uyu hanimona mubvunzei candy girl wacho arimo munomba arimo mubvunzei candy girl ndationa candy girl ndaaccepta handakuziva kuti candy girl uyu ndiani haungazooni kama 5000 friends aunawo tutaura candy girl yangu like mapictures angu every day ndakazoti one day unongoita labasa kulike mapicture angu candy girl ndiani ndikani mbonovhura profile ndikonorokwa nehana guys ndinovhura candy girl yakudai so wanike chimwana changu chomuno mumba unozviti candy girl apa ndakamuti handidi kukuona Facebook is too early kuti minde Facebook no itaizana TikTok zvamunenge muchijaiva uko handika inde munojaiva iko kuTikTok kwenyu kuFacebook it's no yanga yakacreate account asingazivi memwana candy girl uneni pama friend list hanimona ndakangoti ko candy girl ndiani ndakati candy girl ndiani takatonetsana munomba handika kusvika ndazo deactivate asi haungati ndakadeactivate because unoti deactivate account yaiwewe manheru avaoga murume make unongoactivate zve account saka haungazvigoni guys unless watotora foni yacho but kana watora foni pane mamwe homework anoitwa kuchikoro nefoni zvino wodii iwe unofamba unoda kucommunicate navo hapana foni wakatora wodii antimaona saka zvinotinetsei saka vanakomana please pamunenge muchinyenga vasikana vese vamuri kuona paFacebook vakanaka handitika avasi vasikana vamwe vanenge vachiri vakomana muri kudanana nevakomana ndovamunenge muchidanana navo handitika mangwana musikana yenu kuti wave 7 months muchitaura zvitumigwa mene zvamunenge muchitumirana mangwana unzai tisangane pakati unototiza mai vako kutiza mai ndikuenda kuvasikana don't worry ndikuenda kuvasikana otiza mai kumba nevabereki hanzi ndikuenda kupi kuna shamwari yangu ndakasangana naye kana kuti kusamadza chokwadi ndikuenda kana ningi uchienda kunosangana nesikana wakasangana naye paFacebook pamwe munhu ane grudge newe personal beef newe rausingaziriwe Facebook evil wayave nave right now neInstagram nevamwe masocial platforms aya hanimona wave neevilness wokuti kune vanhu vokutotika anotokuvenga kuzvizvo kutoti ane godo rakadzikadzika hatred chaiyo kwete hatred yekungoti andimufariri no kutoti I hate munozati hate is a powerful word kutoti I hate ningi anti mashona ukona ndanenge achiti I hate pamwe munhu iye ari pamalist yako yemafriends anenge achiti I hate you handika but apa friend list yako aripo neoriginal account yake asi zvakare ari kufollowa nekustoka neghost account handiti kana takubefriend neghost account one day because that word rashansari kuti I hate riri powerful riaria handika anogona kuluwa mangwana ngatsangani pakatika kuti apedze newe. That's how people are these days. Hazvina kuti nyika ipi kana kuti nyika ipi. This is happening in so many countries. We are naturally evil as people. Atichagoni kuti tizive kuti tinotamba kukutamba ukukuita sei atichagoni.
zitifarisewo candy girl. Handi mazviona tine bitterness, tine hatred yatinayo mukati medu yatakufamba takatakura yatisingazivi kuti Mwari uyu candy girl uya waudze kuti wakaitei. Come and tell them usadzokere kumashure. Handi maona hautichazikamwi kuti hatred idzi dzave papi chaiko chaiko. We are taking everything too far and too serious. What I've discovered vanangu vakomana with these ghost accounts, they come to you and say we love you. Vachikusekera nema original accounts. Ma ghost accounts avo ndio anenge achikuita yese. Ndio anenge achikupisa. Saka you have to be very much careful who you befriend on Facebook. You have to be very much careful who you follow on Facebook. You have to be very much careful waunotindana ku lunch on Facebook because amamuzivani. Yes George, munozongosangana makuti hande itinodya lunch masangana pa Facebook. Auna chaunoziva. Iwe kutongoti tikwenda sangana ku lunch neushamwari wako sangana pa Facebook. Izo shamwari yako ipa Facebook wakambo muma comments makambotika na cons. Andika akutonokubatira ipapo. Unowana wakaisigwa mumvura yekumwa kana mupoise mu drink. Ndo ivo watave nawe iwo. Saka vanangu pamene pa Facebook apa vane chikomanaka. Vasikana mingi mchiti I've got a beautiful girl mchivarana kuzvigroup kuzvikora kunze kukauko. Vamwe vacho you are dating boys as well. Musingasivi. So be careful. Social media. Concentrate more on your books for now. Time ichakwana yekunjira zvema social media. Vanangu, maimbo nyatsotera maimbo nyatsonzwa. Social media imboisa ipasa idi mumbosendeka, mumboita busy tech nechikoro. Andi nguva ichakwana kuti kana makuzvirira maflats enyu, makugara kudzimukukwa mino kwamunenge muri, hakuna ninga chiri kukontrola nefoni yako. I think mubereki wako achikutengera phone. Akakutengera phone kuti ita school fee, ita school homework. Andika akakutengera phone kuti ndoda kutaura newe, utaurawo nevamwe vanhu nefoni. Ana kutengera kuti tumira nai zvinhu. Mukona zvinhu zviri mafoni evana iko zvine zvigaizi munovhunduka. Vana vadika. Vabereki it's very important kuti apo pata mchibata phone dzevana venyu. It's very important. Pata mchibata phone dzevana venyu vabereki. It's very very important. Itai muchiona muinoza kuti mwana umwe ngakakubloka ku WhatsApp. Kubloka pa WhatsApp kuti usaone masita zake. Mwana wako akatokubloka ku WhatsApp kuti usaone kuti chichi kuitika ku WhatsApp. Zvanenge achiisa ma status up. Mukazoona ma status munoshokeka imi. Munoshokeka anenge zvinenge zvichitwa nevana. Saka vabereki apo neapo ka itai muchitora mafoni evana muchimbovhura. Muchimboonawo kuti chichi kuitika mwana ari kuita nezvei mufoni umu. Mwana ari kumbotaura nezvei mufoni. Mwana ari kutaura nanani mufoni. Handi mazviona. Right, tapinda kuvasikana. Vasikana nyaya yekunyengwa vana vechisikana pa Facebook ndawana handsome boy vari kutsara mapictures ema celebrity. Imagine kana uri mwana weku London kana ku America. Au wakazobva ku America ku London hauzivi Africa. Vakomana chitika ngotora picture ya mudiwa Hood. Handitika oisa picture ya mudiwa Hood pa profile pake. Utanga kusheta newe. Iwe wazivi kama celebrity ndio atina kuno kuzimbabwe celebrity. Handi wakuti ndawana a very nice and cool dude. Handika makutotaka kushata izvo kune picture yamudiwa Hood yatogwa yakudi yakashandiswa pa profile picture yemunhu watonyengwa anzira ndakanya ndakaona munhu wangu ari muchinda wangu ari good looking makudanana ezvo zvakaitika ndezvekudai. Musikana akasangana nemukomana wake pa Facebook apa. Asangana nemukomana wake pa Facebook apa. Ndokudanana. Anditi ndokudanana. Mukomana wake aiti uri mupurisa mufunge. In fact angasiri musikana, she was a single mom because aive nemwana wake one. Ana wakaudza kuti ndasangana nemukomana pa Facebook apa wandirudanana naye. Every day aingotaka mai single mother akabva kubasa vaivhura vasvika ovhura computer yavo vakutochata nemukomana. For that matter mukomana shanga ari mupurisa mufunge. But mukomana uyu handika haana kuudza single mom kuti ndine mukadzi kumba. Afuna kuudza single mom kuti ndine mukadzi kumba rudo rwakatsva. Mwana musikana cheche mwana wake waigara naye haana kuziva kuti mai vari kutodata. Mai vaingobuda chiti ndikuvanga ri waitress ka vaibuda chiti ndikuenda kupi ndikuenda kubasa. Hano maona izvo mai vavasi kuenda kubasa vari kunobhuka nemupurisa uyu. Hapana mupurisa havana mupurisa ngoti inozati inini basa rangu I don't want to be known by people kuti kudata iko zvino. Kana when the time is right I will tell you kuti chiudza vanhu kuti tikudanana. Saka musikana kari murudo mai vari murudo handika vakati aiwa katiri murudo todi kuita zverudo. Hano maona ndoteerera kamuchinda wangu. Havanowo vakaudza even mwana wavo mwemba kana masisters vavaitawo share navo nyaya yekuti ndine munhu wamupurisa nda kudanana naye havana kutaura vakanyarara. Right, zvadaro paya amai vamva vaivaita sei
vaenda vachivaenda kunosangana nemukomana kumahotera ndoko vaivata vese vachionana vachidi sezvinezvi zvine manyawi nhumbu ndokubata zvinhu zvabata nhumbu yabata kudaro handiti maona mukomana akuti musikana yakudza akamuboyfriend kuti ndaane nhumbu boyfriend akati kwanisi kuti uite chii esi mwana mufebi ndikurore ndine mukadzi akubudisa secret uye akati aiwaka mukadzi we have dated for almost a year hauna kunza tune mukadzi wakunza tinasi nemukadzi because I'm telling you kuti ndiri 2 months pregnant zvakutaura hazviiti zvikanzi aiwa nditori nemukadzi ndobva vatanga kumisana paya saka yanga ava yafight handiti mukomana manje mupfungwa make ari kufunga kuti ndozviita sei mukadzi akanga ari mupurisawo ndozviita sei kuti nyaya iyi isabude kunze isasvike kana kubasa kwangu isasvike kana kumukadzi ndozviita sei mufunge mukomana akabva ane evil plan yake ndokubva amudedza asvikanzi usiku hanasi tikuda kunodya dina handika asi uye kuma9 ndokumudedzera kune imwe restaurant aiziva kuti inovhara na7 guys svikanzi usvike na9 asi usapake kumberi kwaizoti kune makamera mapurisa kaya anopatrula anenge achiziva usapake kumberi kwerestaurant undimirire nechekumasure because kune vamwe vandisingadi kuti vaone vanenge vachipatrula patrol uye musikana nachaziva kati pakanaka handika wapinda mota make waindawo mukadzi uya vanosvika vanopaka paya pachaugwa paya mukomana yasvikawo handichimaona zvakanaka paya saka wandidedza pano wati ndidini mukomana yaizvo anga aba futi umwe munhu kubasa masikati ndoyanga achida kushandisa kuti ivhu wakewo handimazviona kumapurisa uko achingosvika papa achipinda mota yemusikana twa pukute futi yaya mangwana ndokunodzosera kupi kune munhu yakubasa kwakazongwanikwa iri bhodhi yakafa pai iri mukuseni vanhu vachiya kukomplexika kubasa kwavo wanike kune mota yakapaka kuseri vanhu vakatomboshaida hazvina basa izvo handimaona mene mota yakangopuka kuseri vaya masecurity guards anotenderera aya ndokudai so wanike mune munhu ari mumotikari akatofa akatorohwa ne2 bullets rimwe rakamurova pa rimwe rikamurova handimaona kwakudana mapurisa akuya mapurisa atanga kutsvaga kuti munhu zvakafamba sezvakudii mai mwana apa mai nyengo kanzi musaudze vanhu musati maudza vanhu iko zvino because nyaya asandada kuti zvisikano ini basa rangu iri chichichi hamene vakafaura hapana ari kuziva guys kuti munhu anga neboyfriend gore rese hapana ari kuziva mapurisa ndozama kuinvestigata kona boyfriend kwakanotogwawo ex boyfriend baba vemwana ndivakatika kuinda muinterrogation room wakavharirwa mai mwana vakarogwa pasi petsoka vachinzi taurai takatinanda zvandoziva munhu takangotakanetsana kuti tangonotsana nyaya dzementenensi but zvokuti kuuraya munhu ina nditozivi akazobatsirwa nekuti pakatime yacho yakaurawa musikana uitani iyoyo mukomana uyu muri baba vemwana vangu vari kubasa handi saka kubasa makamera akatotadza kuti sho munhu akashanda the whole night anga ri night shift ndo zvakamusevha hapana chiripo handimaona zvadaro paipai handitika mukomana akabvatira pakadingirira akatora nefoni yemusikana handitika akanorasa foni yemusikana kwakanorasa handimaona saka sezvinei mapurisa iko zvino anditi anozoita zvozvo kunosecha hamene kumarekodzi kuno chichi kumatawa kuti wanga uchitaurana neni uchididididi ndobva vanowana phone number but phone number vaiwana kudaro phone number yanga yadistroyiwa mine zvinongoti vanhu yaraswa foni yayo hachina muridzi malaini ede mukokoterai handimazviona sezvinei guys 3 months down the line musikana mai vaivatovigwa mai mwana kutoshaka kuziva kuti mapurisa kutangira papi lead hapana kana fingerprint mupurisa wayo anoziva apukita zvese hapana vashaya kutotangira papi sezvineiwo zvongoita mwari kana munhu achida kufa asingadi kurova pane zvinongoitika musikana uyu paaidanana nemukomana wake uyu mupurisa uyu pane mumwe mukomana womuneighborhoodwo mupurisa akavaona several times ari papatrol vari vese ndobva ngoona kuti munozati body language yevanhu inotaridza kuti ava vanhu vanodananaro ndobva ngoona kuti ava vanhu vanenge vanodananaro ndobva ngozvinyarira saka pakazati kuri kuinvestigatewa akabva inda ndobva anosvikotaura nemunin'ina wemusikana yacho kanzi iwe unozviziva here kuti sisi vako vaidanana ninginingi uye akati usatambudzwa sterero muno mumba zvikanzi ndiri kukuudza sabudisa zita rangu sisi vako vadana munhu ningi kuti ndoshanda naye antu ari mupurisa vakati hatizivi munhu akadaro zvikanzi ndiri kutokuudzai vaidanana sisi achingoenda ndokunonga foni mina ndite chimwina mvura ani ndikuudza nyaya ndokunonga foni ndokufonera mapurisa ita nyaya iya andika zvikanzi ndo information andaudzwa kwanzi kune mupurisa anonzi ningi akatidana sisi vangu mapurisa awana lidika manje vazonotsvaka manje kuti mubata mukomana uya ataugwa uya iwe ningi unomuziva andika akambotanga achiramba mapurisa ndokudzvanya ndobva sati ndinomuziva zvikanzi unomuzivirepi zvikanzi munhu wandakambobatsira pakamboya panapa akataura nezvenyaya yewati tikazosangana kusocial media tikazotanga kutaura kusocial media tikazodididi saka ndopa ndomuziva zvikanzi kwaguma kumuona rini ndobva ataura ndakaguma kumuona same
mudhei iroro rakafika musikana zvikanzi wakabvuma kumbona kupi zvinobva taura papasipoti ipapo but kungwara kwake manje zvikanzi akati pane munhu akamirira saka inda ingoti akangoti angosvanga ngomuona 2 minutes ndaitodrive nchienda kwanaenda saka I left her there takangotaura naizvo ndakataura naibva ndadarika ndikaenda handimaona ava vakati apa musikana aitonyepera mukomana wayo kuti ndine nhumbu izvo mai mwana iona munozati kana wada munhu unenge uchiona tofila sekuti une nhumbu nechii izvo nhumbu anga asina because mapurisa akazonataka kunoita izvizvo kunovhuzhunura kutsvaka kuti nhumbu yanga irimo here wanike nhumbu hamuna mapostimotem handimaona apa munhu afa kutamba achida kubatira vakomana kuti daita nhumbu kana kuti ai tanga hallucinations kana kuti amene zvaitika achizvona nenhumbu handimaona right saka mva ndobva vatomubata mukomana uya vatobata mukomana uya zvikanzi zvimbo yakunoti kuinterrogate pavaka muinterrogate chako chekomai mwana ndopakasitaura chokwadi kuti ndakamuuraya because akanga achana nhumbu ini ndine mukadzi zvanga singaiti wati ndokubata wakakazoita after 3 months mwana adini munhu ashaika saka vakadzi kana muchinyengwa nevanhu pafacebook vanhukadzi handika musangobhilivha kubhilivhisiwa nevakomana afa kune vanhu vakawanda vakafa nekuda kwesocial media. I always say that social media munoitora for granted. Kune vanhu vakafa nesocial media guys zvikatorova unonyengwa nemukomana apa agokupa location ngatisangane pakati handika woenda papaya iwo munhu yuko haumuzivi kana kuti ndidzo dzidzi vakomana vanenge vane vakadzi vavo handika get to know somebody before sati waenda kunokemba nekuenda nechibhegi chako uchinogara pai mba nomukomana uyu. Get to know this person first. Ende kana muchibuda muchienda kwamunenge muchienda kuvakomana, please do not lie. Kana muri vanasikana, don't lie to your parents kwamuri kuenda. Tell them the truth kuti pakati kachinoitika vanozati wabuda uchitiri kuenda pakati zvokunya pano ndikumbona shamwari yangu yakati ningi poti kachinoitika mimi vanenge vakangorilasa kumba chiti awaenda kunoona keGrace shamwari yake uchadzoka ivo mwatotambwa rafu kwaunenge uri ikoko yesipidubi andi mazviona. Saka itai kuti pamunobuda munonowiwa nemachocolate nema-airtime chaiwo munonowiwa nezvinhu zvitinekana nebasa rese kunzi uya kuno ndozokudai uya kuno ndakakutengera bhutsu ndakakutengera chini bhutsu ipi kuneza red bottom mazano ndiri kunetsaka ndakutengera red bottom bhutsu kuno kuya utore hanomaona munhu anenge achida kungovata newe okusiya vakomana ava vanangu vasikana pane chavanomboda they just want to sleep with you, use you andika and dump you, they'll dump you. Vazhinji vacho vamwe varipo pamafesi they are married men mazivano kashoma kuwana munenge ari kuma 24-25 asiri married vanenge vachitori married kudhara vana vene kuda kuita zvinhu vana vemazivano anotaka kudorora kana 821 chaiwo ende kana muchinda kunosangana nevanhu ava please meet papublic space ende munosangana papublic area yekuti panenge pakazara vanhu pakave pagaraji pane vanhu pane makamera pekuti kunozika moto kwanga kakamirapo uyu ndiye uyu ari mukamera uyu handika kana kuri kupi muwimbi mune vanhu indai ikoko andimaona munosangana musaenda kumaprivate chinzanzi uyaenda kubhukira hotel uchienda kuhotel nemunhu wasangana naye pasocial media wasati wambosangana naye ndo initiative vamuri kuita vakawanda inonzi satanism kusatanism andimaona kusatanism ikokoko kusatanism kwamunenge ndokwamunoona initiative kwamanopinda meme zvikuitika mauzvizivi zvawakarongerwa kudhara mibhedha yamuri kunomatisiko chacho hamuizivi kuti yakamira sei wozongoona kuita senge benzi pane vanhu wakubhihevha kunge benzi pane vanhu wakainitiatwa hauchawisa hauchina maboundary hauchina mabreki wakainitiatwa kwamunenge muchiva muchienda be very very careful vanhu vanosava munosangana navavo vachikutengerai mared bottom kana mawig kana anonzi machikana hembe dzinodhura kana chii usingazi mafoni iyo maiphone 12 kwatove neiphone 12 kapro yabuda handi iphone 12 pro uchida kumhanya ndoda don't be under peer pressure. Musada peer pressure yekuti waona mwana wakaningi ane iPhone 12 newe wakuda iPhone 12 so mama vari kuti handina mari yekutengera iPhone 12 kana kuti you are too young for iPhone 12 iko zvino andiwana iwe wakuita pressure yekuti ndakudanana nemurume because andipromisa iPhone 12 zvine mubayiro zvine consequences. This also goes even to my single mothers because ndimi murimo mudating game. Varume vamunosangana navo masocial media ava avasi vese vamunoona handika vamwe vanenge vachikuti outside appearance can be deceiving guys zvamunofanwa kuziva. Outside appearance can be deceiving. Mukati munhu anenge achitori serial killer anenge achitori muroi cheko chaiko andimaona iwe wakunda kunolowiwa. Be very very careful ne social media and Instagram, Facebook amene kumwe mamwe social platforms akawanda handika but evil is roaming around. That's why people have the audacity right now to create ghost accounts and it's something that ipetition that kuda kuti mbonyorawo kuna suka
kuti ko munodi kumbotresa tida kuti ndonyora maemail amaadress mune chero zvedu zvakawanda mune maoffices eFacebook ari muna Greystone kuJoburg uku andika inini I went there ndichida kunoisa report yangu ndaida kunoisa report kuti chimwe zvakaida kuti zviitike zvakaitika. I just went there with my evidence, all of it. Ndikati this is what is happening, these are my kids being posted, this is my husband who's not even on social media being posted on this. Andika I went there number 2 minutes result yakaitwa ndiripo when I was there, result was done ndiripo. Guys, ndida kukudzai, this is gonna help somebody. Andika you feel good, you are too much trolled, your family is being dragged into nonsense and messy. There Facebook offices are ku Greystone. Ingoenda ne protect the capture everything, take the proof everything, compiler andika, but make sure you translate them in English because avanangu zvakanyogwa neshona avanangu kutranslatora nechirungu kuisa kuchishona saka ukaenda nazvo zvakakombailwa kudhara zvakatranslatorwa kudhara, they will help you immediately. Saka you feel kuti you are being told too much, you feel kuti family vana vari kuexpose chimurume, because it's not fair kuti you go after murume wangu asingaite zvinhu zve-social media and you post them. Takuziva ma-channels to take, and one day munhu zvachose chisachapesera sikasandikonoka because this thing called IP address, they locate. You like it or not, they locate. I have been there. I know. I went there with my husband. Akupinda ndiya kuchipipi pageda. Andika there I am on social media aikudza. Akati next time if it happens, takushita the legal route. Because this is it's not cool. And this is on social media. And I'm not a social media person. And this is on Facebook. Why should I be dragged into my mess? You see? Musango vuma kuitwa never komana never scan. Please, vanhu vema-drugs exactly alward and vamwe vana munotorwa kuti muitwe. Kune vana vakashekwa vakawanda nenyaya ye-child trafficking kuendesa kunyengwa nevakomana vechirudzi hani maona kana vekwedu kumusha kuti angokutakurisa ma-drugs and once angokubata vane zvidzimba zvavo zvavanokuisa munenge makatowanda mutagwa nevakontaina kana mutagwa nei vanhu muchitransportwa makaiswa kumadragi kana kuchiendeswa chihure kune dzimwe nyika handika. Saka be very careful ne-social media ish. Social media is now evil, guys. Even if we do, guys, but people are being destroyed out there, and it's our duty, me and you, to protect our kids. It's our duty to protect our families, guys. And this is 2021. People are dying in COVID. What kushakirwa neama ne COVID. What kushakirwa futi kupinzirwa vana munhu basarese. Guys, hell no. Takanyara zvakakwana, guys. Let's try and protect our kids. There are so many ways to do. There are so many. If you feel that you are being trolled, so many ways to do. No need for musaita wondo. There's a better way of doing it. Really silently. Wakanyara uchita kungerema kungefuza kudai. Because I believe social media is for socializing. It's for socializing, making friends. We have done those mistakes, yes, like myself in the past and whatnot, but I've learned from them. And if somebody like me is coming here to tell you guys, then anenzeredze kunzwa nganzwa. Aside kuti mukunzwa nomo munhu anoti ndiri kuzviona. Been there, done that. Right? Talking from experience. I see second hand. Talking from experience. It's quite bad, wrong, and I always denda igona kuzvipara kuti, but what was I doing by then? Carry this guilty yekuti, but why? Except me necho yanga ndichitsapa kusvikira papi. Antimazvona. So guys, social media, you can use it to make money, to create friends, to create relatives. And most of all, business-wise, make social media ikutsvaga mari nayo. Do not lure vana vevanhu kuisa drugs. Don't lure vana vevanhu into prostitution, please, because there's social media. Mukaona vanhu vachita utsinye wokuba mapage chaiwo, just a page. A page. Vanonetsa kuma inbox kweduko. Uchinzi ndokuoffer mari. Can I give you $500? I want to do what can you please advertise for me and this because chindi add up our admin ndokuenda kwepage vakawanda vakabirwa mapage apa nivan. That's how evil we are as human beings now. Page, just a page.
kungotiraonekwa kuti rine vanhu vakati one day somebody will come after it. Chiimagina in real life kuti vanhu vakadaro vanokuitei. This is 2021 guys. Ngatichengetedzei vana vedu. Vana zvichengetedzeiwo futi. Vabereki sometimes they are busy occupied mabasa handika vachizama kukuritirai kuti murarame. Vakadzi, don't be desperate handika for love. Don't be desperate for rudo zvokuti munhu unongonyengwa nemunhu woinda. Kana wanyengwa nemunhu paFacebook tiudzewo tsvaka mumwe munhu wechikuru. Hanzi sisimeli. Okay, let me read this comment. Pane comment yayo pana pamira ndione kuti ndigona kuipina hiyo. Hanzi sisimeli ndine munhu akaendesa mwana kuDubai neFacebook 19-year-old girl akadzoka last year November mwana ari kubuda honye right. Hanzi kune munhu akaendesa mwana neFacebook kuDubai last year mwana akadzoka kubuda honye. So you might think kuti zvandikutaura ingano. There it is guys. There's a statement there ikutaura izvozvo. Andika don't be desperate for love. Kana wasangana nemunhu paFacebook mukafarana ndokumbirawo masimple ladies. I know I cannot tell you how to run your lives and I cannot tell you who to date and what not. But ndokumbira kana muchisangana nevanhu muchita musangana nevanhu venyu vamune masangana paFacebook for the first time. Please tell somebody. Kana uri relationship nomwe munhu wana mumwe munhu unoudza kuti ndikudana ningi. Tsvaga umwe munhu waunoudza uzvireve kuti vhiri paFacebook hapana mumwe munhu wakambosangana newe unowirana naye usingaziva asingakujaji. Waona kuti unozati ininika kana kuti ndiani ndi mai J Hendrika. Inini hangu ndiri panapa anditika mai J Hendrik tichasangana paFacebook toda ngotuchengeta secret yapano ndodana naye nonzi ningi kuitira mangwani you never know chazosangana handiti kana mai J Hendrik vari mukadzi cheyane hana yakadzikama ane vachangozati okay ningi adana ningi pakanzipetika chinoitika vanobuda out kutaura kuti akandudza radana ningi handitika akandudza radana ningi saka anogozonzi ashayikwa sei anogozonzi afa sei. So guys, be very, very careful. Social media, the devil has come. Akaisa chitende chake. Pa social media akawaridza Zambia rake netende rake akagara. Know who. Patacha caller kudara. Let me take my first call. Caller, hello. Hello, sister. Mascara say. Mushe. I just want to say something because it actually happened. Ndine-mwana ane-11 years. Saka pamambotara pakuti 14 years, I was actually thinking 14 years inini wangu 11 ndakambatsira phone achitaura pafoni munhu asingazivi sisimeli. She's 11 now but aizvika ane 10. Yes. Achitaura nemunhu asingazivi. Yes. Nditarise number yacho paWhatsApp. Ndotarisa phone number yacho. Inamba yestory yemunhu muUK. Yava namba yekunana Korea zvimacountry zveKorea, Japan and Meno. Ndomubvunza munhu uri kutaura naye unomuziva here? Zvanzi handimuzive. Unoziva kuti ane makore mangani? Zvanzi ane 16. Okay, finally 16 you one 10. Why you taura munhu ane 16 years? You can't have friends nevanhu vane ma16 years only 10. Ndikati do you know kuti munhu anogona kukudza kuti ane 16 years titori munhu mukuru? Because even ma-conversations zvamusingamake sense kuti mwana ane this age anotaura ma-conversations akadai. Pachitori nemapictures ekunenge achitumidzirwa munhu achaitotumidzirwa mapictures ezvidya izvi achitumidzirwa mapictures emathais akapfeka hake hembe mapijamas but achitumira mapictures emathais. Ndikati that's how ndakaita sendichafa sisimeli neshoko sendichafa neshoko. Ndikati it starts like this. Anenge achikumbira maphotos ekuti handiratidze face yako ndiratidze makumbo ako zvozogumiswa zvanzi bvisa bra bvisa hembe. I had to sit her down because there's nothing else I can do, to be honest. I can't beat her. I'm not allowed to kuruva. Saka I had kushinga kuti ndigare naye pasi and tell kuti ma-dangers ezvinhu zvakadai so. Saka from then ndakatodzidza kuti phone ndinotarisa ndinocheka every time. Amen. Ndinocheka every time. And the other thing, of course she was young. She was 10 pandakamutengera phone but anga akutanga secondary school. Ndinenge ndiri kubasa. Saka ndinenge ndida kufona to make sure kuti asvika kumba kubva kuchikoro. That's the reason ndakatengera phone. Otherwise zvisiri izvozvo ndingadesina kana kutenga phone yacho. But vana vanokutemesa musoro chako saka ma-parents they need to be careful. Kucheka
kucheka mafoni evana kuri important. Yeah, I hope mukura muchigoitarisa foni iyoyo because saka mini ndise kuti next time kana muadresi vana totaura kuti pana kubva 9 years zvichikwira uyai pano 9 years. Pana kuchitotaura ndatomupedzawo ndikati atogara pasi apa titeerere tese we listening together. Kuti you see zvinhu zvandaikuziya kuti hazviitwi online. You don't talk to someone you don't know. Zvipindi zvako zviri zvekutaura nemunhu usingazivi. Why? Hatikutobata dzisimba kutoshinga chake because vana ava, I'm telling you, zvinoitwa nevana ava, vanhu they need to just check my phones evana frequently all the time. Just check my phones kuti vari kutaurana nani. Even zvimagroups zvavainazvo neshamwari dzekuchikora inini I read my messages, I check, I don't play. After that ndakatoti ndinotarisa chete, I'm not going to let it go like that. I have to check. But my parents just be careful and just check my phones evana on. Yeah, ndarowa neana 10. Thank you very much Kola. Kungoona bamuchigo but ivana iva vanda kudedicate so futi kuna Mwari vakure vari munzira dzaMwari because chokwadi wega unosvika pakukundikana. Unotoshaya kuti uita sei. Unotoshaya kuti uita sei. Yeah, zvakaoma. Thank you very much Kola. Thank you. Handimanzwa guys 10 years. 10 years anga utochata nemunhu mukuru munhu aintaura kuti ndine makore 16 kana chii handizivi kutoita sei now kutiti vana vachesocial media they will always find a way. They will always find a way vana ava. They will always find a way. Chero katora ukadeactivate but pane pachamudzosera foni yacho anenge aega ka murumu make chiche chinenge chiitika imomo inoiswa ichibviswa yoiswa yoactivate account yobviswa unogomubata sei unombata sei handimaona kuti nyika yedu kuenda kupi. Chiona imwana 10 years ka anobva anotanga kunakirwa neFacebook nemameseji anenge achisenderwa achidii achizwa zvimasweet nonsense. Muri kuona zirumeri guru rutsvaga une child trafficking kana tiri kutsvaga vana vekupinza muprostitution. Hanomaona chiwa tisangane papapi ndine present yako otadzwa zvinhu zvisipo mwana ototiza kumba achienda kunoona. Mozunzadza dzimwe nyaya mangwana vana vari kudisappear, vana vari kushayikwa naizvozvo. Vana vari kudisappear, vari kushayikwa zvachose, vana kudisappear zvachose kutoshayikwa chako. Mwana atransporta kuenda kuma-Asian countries uko kunoshandiswa kuita izvozvo izvo. So vabereki zvanachitaura kuti let's keep on checking mafoni evana ava. Handimaona. Nokuti kutiti ichiwa Facebook kana kuti Instagram kana kudika zvotonetsa. Because vanenge variko unoziva kuti vanenge vachitokudza zvinhu zvinoitika zvausingaziviwo kuInstagram zvinenge zvichitoitika kuti kune munhu anonzi ningi anokururisa do you know Jinimbi ladies are stripping their clothes vaitoziva mai mwana indanisingatoindiko kwa Jinimbi wacho kunoona ivo vaito unoperegwa guys unowakuperegwa saka vedwe hands you can clone your child's phone for safety. Zvinoitwa sei zvinhu zvacho izvozvo unozviklona sei zvida munhu anotonyatsiziva zvino technology idzi handivo vakutoziva technology iri fast kudarika isu togochiziva kuti zvinofamba sei. Unongorwa 10 nya uripo vemwana unorwa 10 nya uripo unodii unozviita sei. Saka vabereki vana pamberi Facebook yauya kuipa, Instagram yauya kuipa, masocial platforms auya kuipa, hatichaite munoziva kuti kudhara hanzi teach your children, even take them on dates so it doesn't shock them when someone exactly pote mchitora vana venyu but I think vazaona kune munhu asingaende nemwana wake kudate. I don't think so. Kune vasingatora vana vachina kumo vachinojawa marestaurants. I don't think kuti variko but unoziva vana va they always find a way cheri. But it's a very valid point kuti pote mchitora vana muchienda navo kuningirikiri kumudate kwacho kuti muso wanonzi havavhunduki. I want to take you out for a date. Anobva ruhwanirana kuti iwe date ndokunoona kuti chinoitikako anenge akatojara kudhara zoti hapana kungotengerwa bhega nemachips necold milkshake ndodzoka antimazviona. Saka even nemi single mothers as well, please be careful who you dating. Ita kuti munhu azive kuti uri kudanana nani. Ingotsvaga munhu even a random person zvingozikama because azvichazikama Facebook yaipa.
It's now evil. Evil, yes. Ndopa yakati tend. So be very careful. Hanzi Google account is good. You just put your account in the country. Nay allowed. You know, I don't know that you should around. I can't let good die. Google account is a gadget. And we see good to good. So can you go gonna? Take us gonna. Language what you write papa palo at Mureveri and choice. You could what could be. So I think I didn't know what telling Yandy people. Because you gonna. And the link your child's phone with your email, it works. And this is you guys. You know Rosa I'm seeing my long lost brother Prosper Moro. I can see you are watching. Warova and warova. Chindowa mwatinge chirayenza dzange unongochikuti munhu mpenyu pamwe munhu anenge akatofa because munhu anenge azvita cut off. Tinozoziva sei kuti munhu mpenyu ndakamutsvaga ndikamushiya kutomutsvaga kutoshamusha unochimona panapa aripo ndotoshiya kuti zviri kufamba sei ndozvatiri kutaura panapa. Dzidza imi vakoma necheko munhu vasikana vanendirana navo akazvifind out kuti kudara nevasikana 3481 goal handi kune vamwe vasikana vari ivhu vanonyarara utaimira musi vanouya kumba kwako muchiti kwai tiri kumwa mawaini enyu unoisigwa muwaini ite kuti somebody azive kuti kudanana nani kuitira mangwana because this world now is now dangerous and evil. People are evil out there. Evil. Munoza kana kune munhu chinhu mhuka inotyisa iko zvino munhu nyoka ikaisiwa pa kana shumba ikaisiwa pakaisiwa munhu apakapa munhu anotora trophy munhu anotora mukombe because nyoka inogona kutotikanzwa noiziyo tokutizawo ichitizawo munhu shumba inogona ndasi ndakaguta ndisi kuda kudya but munhu always be there to try and eat you kuda kukumedza saka mhuka yakatonyanya kuipa mazuva anoka imunhu ndo mhuka yakanyanya kuipa tichinata ngove zvinhu amene kuti ngatitave mazombi here mawalking dead here kana ndingatitave masatani acho takauya kuzogara pano pasine zvimwe zvinhu zvatinoita potai muchititsiura isusu vanhu vakuru please itai muchititsiura aino kuti handina kuenda mai pafacebook vakafa is true vangu vakafa ichokwadi but mukaona ndakunyanya kurasa muswe there's nothing hapana chinomborwadza kana chinokurwadza kana kunyorozwa kuuyawo kuti vakoma apa zvinenge zvakurasika pamunenge makuzviwanza apa vakoma itai muchidzora mabreak handi uri munhu wenyama ndoukama wacho kandokusangana kwatikaita pano handiti potai muchitidzora because kata kuenda nyika haina kumira mushe mawere kola hello kola maswera sei hello taswera sorry ndakoti ndikoyambiro ish nyaya yevanaka inotibetsei iri kakawanda. I'm just trying to give you an example. Tine mwana wangu aitamba neshamwari yake taenda tese kuchechera amai apa. Mwana uyu akaenda kuchikoro kuuniversity kuenda mwana wangu. Vaenda kuuniversity vakavanyarira kana kuti ini ndiri kunobreaka virginity yangu musi wakati. Saka vasvika kuchikoro kuya kubva vaita nevakomana kuti uyu akaenda wake uyu akaenda wake. Saka wakuona kuva doro bhadhakwa zvekupfurikidza shamwari ikati iwe ini chirangwa changu ndaita ndakuita sei ndakudzokera kuromo wakuone kudhakwa nenharo akati handiende ine hapana kwatokuenda ndisiye wakukwakusara uya ane makore mangani mwana wenyu shamwari iya yaenda kuromo ane makore mangani ya ngatimbonyara chimbofema akogobata futi imbofema tingakukuvadza chimboti femei 2 minutes to because mino wakawa uri kunzwiwa kufema nemuromo chako chekuti nemuromo uri kutonzwika kuti mino yakaura right hande mberi chiendera kumeri saka uyu wakubheka sara vakomana vakati chai aiwa ndakagada pekupedzisa uyu paakadzi handina kubada vakarara navo vapedza kurara navakomana mumwe machinobva ati ngatichiita nevasikana uyu shamwari yanga achiriso pakamusoro akati hakana zvete ndopakati aiwa ina akuenda kuromo akati uri mwana wangu chandei kuromo mwana wangu ubva arambobva asanga ari papa saka asara ari papa vakomana vaye vakaita zvavanoda naye apa anga atopazida kuti zviya zvekudhakwa zvekuita kana chaanoziva nditi wazoona
kuti adzokere kuRoma. Ndofunga akazokodzokera kuRoma ubva azongoona neshamwari yake hapana chakabhoipa chachaitika, vese vakafara vakadini. Kwapfuura ndofunga kana 2 weeks pane vasikana vakazoenda kune mwana wangu zvikanzi iwe uri right here, takasangana newe 2 weeks ago usina kupfeka uchitochemba kuti ndibatsireiwo hembe dzangadziwa usina hembe, tikatoya tikamubatsira tikamupfekedza hembe tikaita sei tikamugadzira. Kubva musi iwoyo sesemeli mwana akaita rebellious imwe yekuti wega unoshama kuti unomudzora sei, haadzoreke haataurike naye. Endi kana kuti umubvunze kuti uchiri kurangarira here uchirara nemakomana iye haatauri, endi kuti ubvunze samaika hazvinyatsomune because anenge achida sei achida kukuvanzira mamadetails. Saka ndikatozoti bheta ndiite sei nditaura neshamwari yacho because kuti ndichafanira mai vachona kuti ndivabvunze kuti naimi muri kuzivawo nyanga yake kuti yakaitika here, ndandichamakura gore remwana wavo, saka ndakasiyana nazvo. Ndopandamubvunza ndikati kodaiwe chipo chakambonyanyaitika, zvikanzi handisi kutomboziva kuti sei ari kutaura matauriro ari kuita iwani because hapana chakadaro chakamboitika. Maona saka kuti uchidzokera unobvunza kunomboedza kuenda kuchikoro kwachona kuti mwana wako akabatwa chibharo kana kuti akaita sei, kuti uchadzokera kwese ikoko zvakunetsa because munhu akaenda aine chinangwa then atozoudzwa nevamwe vanhu 2 weeks later kuti ndo zvakaitika kwauri, ezvida kufamba achitaura kuti ndo zvandakaitwa ndo zvakazodini. Saka kana ipo pano tane hatatu nenguva tisina kumuona, akada kumbopamidza pafacebook ndinoendopu yokuerekana yangu dzinomboye hapa sisini. Mwana wenyu here chai? Mwana wangu sisimeli musikana. Saka izvo zvekutaura zvamuri kutaura kuti vanana neshetwa vachiti vari kuvanzira vabereki kunze uko ka zvinhu zvandinotobhilivha kuti zvinoitika. Saka muzivi kuti mwana aripiso izvozvo? Hamutozivi? Sisimeli handitozivi kuti mwana ari kupi ezvino. Ndinongori nechekufungidzira kuti ari pakati, but kuti ndizive kuti chaipo ari kupi handizivi. Apa ane ngerekeni problem yekunwa doro futi. Saka anogara achinwa doro nekuputa mwana musikana sisimeli mokudzwa. Mwana musikana. Saka ndo zvandikuda kuedza kutaura kuti ungaedze kuva as careful as you want to be as a parent. Vana ndevamwari. Vana ndevamwari, tichakorona mafoni, tichalenga maemail, tichaita sei, but akangowana chinhu chinomukanganisa kudziromuka kumudzora kwachina kunatinetsei. Inoona kuti vana vaitoyemurwa necommunity kunzi naimwe vana venga munovarera seko, even musipo vana vayaviga kuchechi chero vanhu vaedza vakauya panopamba vaisvika vanhu vabikirwa vaisirwa mvura chigeza ichiita isisisisi. Asi musi waakapanduka ka nhasi ndokuramba tichizvibvunza kuti ndepapi pandakakagadisa, ndepapi pandakatadza sebereki. Saka ndinokuyambira kuti kune vabereki vese kana vana ndinikuisa kuna Mwari. Ine zvinaitona ichingona tine mazuva etina kuti ndinomufunga zvekumufunga zviye anofona agofona pafamba pamwe ndokati anozopereka asvika pamba. Ende kusvika kwake kunenge kusiri kusvika kwokuti ndavazona vabereki anokusvikira akadhakwa kana kuma5% agotanga kupomotera nekukushaudha amai nababa zvese. Pamwe ndikatombomuendesa kurehab handofunga atoka kana ka3 kana ka4 ndichitoendesa kurehab, ndikatombomuendesa kumusha akangodzoka achisingongotangana nazvo zvimwe chete izvozvo. Ko makamudzoserei ikoko kuchando manje mamabombinisa kumusha? Aiwa anga aine macourt cases kaaifanirwa kuya kuzogadzirisa kunoko because nemusikadzwa yake iyo. Saka ndikatombopfurikidza kuti ichi ndikatombotaura nevaprosecutor vachona ndikati aiwa ndamboendesa kurehab kuafrica, saka chimbopusha out macourt cases panegerekeni maprosecutor akatobvuka. But paakangodzoka uchinoti munhu pamwe zvinenge zvaanani akangodzokera back to square one. Zvorwadza. Kana mwana musikana dai anga ari mukomana zviri nani. Mwana musikana ende
akaziva kuti mwana iye rudo rwaainaro kana zvinhu zvake izvinototanyatsomoka kuti kupeka chaikwakutanyatsopeka mufukeni kuita dzatonya chaiko kakunombomudza kuti chimbosiyana nemaje siyana nedoro umboisa but kutaura naye kwachinaka kune basi saiko zvino matana ne20 chi ane 23 apa akatanga ari kuma16 akatanga ini ndakatombotanga ndafonerwa achiri kuchikoro aine 15 saka ndisabereka handina kuzvipfeka because principal wedu akati ndabata mwana wangu aine shamwari yake but shamwari yake ndamuwanikidza achipfuta manje mumoti mwana wangu ndikamubvunza iye akanditi ndatomuudza kuti che izvi zvawakuita zvandizvikwanise ndakuenda aitoenda kuvery good Catholic school saka paitime iyoyo unenge usingambofungi zvakawanda kwakutomubvunza kuti naiwe kunzi shamwari yako kuzoudzwa zvandaichida kunzwa kaini ndisabereke ndamuona achipfuta ndikamuudza kuti isusu kumbe kwenda hatisombazvibvumidzwa zvino hazviraiti iwe unotozviziva kuti une mukoma wako ane problem saka izvo vakuda kutangana nazvo anzi ndapandangofamba and I just walked away. This was when she was 15. Saka ipapo ndinombonyatsotora cue yekuti you know what mwana wezveshuwa ari kutopfuta beji kuti pamwe dai ndakatotanga kumutesta ipapa ndaitoona kuti ndatoone problem pamaoko ako but ndakatozozvirealiza later zviye zvekuti ngomtora mwana kana kuti chimota anodhiraivha akadhakwa asingatombokendeke kuti ndinokwadza vanhu murodi kana kuita si ndinenge chitoda shuwo yangu ndega ndikakutsanangurira kwandakabva soka kusvikira unoita nini sebereki kuita nini chaya chaiye yekuti unongoti you know what ndikatitombongosiya mwari vechero chero zvaaita mwari vechikuchengeta chete because unosvika pakuti ende nyika society ndo painenge chikujaja kuti wakatadza kureidza kuchengeta mwana wakatadza kukudza mwana zvakanaka vasingazive kuti what you went through nenyaya dzakafanana nedzemwana yenyu idambudziko but for me it's the opposite because the society yaitoti naye mwana wenyu munovarera seiko zvatokutadza isusu saka zvamunototaura nezvozvo kutotorana vanoendeshetwa kumafriends nekuchichika zvanenge vasingaziyeka babasi sori hako ufunge kola sori hako I just hope kuti mwari vachakuita zvakanaka one day munadzoke ndikurangarira kusora nezuro ndakafonegwa necertain mudiaries panapa pakahamundi wechidiki zvake ari kwenyuko kuku ari kuchema ari kufona usiku kuma9 achichema ndikati ko chii zvikanzi ndobva ndisendera mapicture ndikati ko ndiani ari kunditumirira mapicture uyu zvikanzi anga kanzi after and before and after zvikanzi mwana uyu apinda madrugs mwana wasisi vangu saka mhuri yese yamuramwa saka ari kugara mustreet atove neabout 4 months nitanga chitakamisa kumarehab kwekweotiza orova vanhu onetsa odi saka akadzokera mustreet saka pana baba vamuona nhasi handitika vakatora mapictures vakati muri kusiya mwana achafira muroad mwana iye aigona chikoro chisingaiti taitoziva tikaenda kuchikoro every patoenda kuchikoro kumazvo kuzimbabwe zvemabhuku izvi mwana iye anotora mabhuku kana 7 anoona ndiye adai aichema zvikanza try kufonera mwasisi vangu mai vake namai vake iye mbuya vemwana kwai vakati tidikana kuzvinzwa panopamba changu akadzoka pana anotipisira mumba because akaisa mathreats akawandisa ende akasvika pana anoba zvinhu achidi like ndakatozomuudza kuti ona for now even iwewe kavatori right apa vasiye vakadaro vana vakusvita nyaupe ende mwana uyu is only 21 he is 21 mwana uyu ndikati ndoziva vacho mufokesismereka and problem yacho naka sebereka haukwanisi kutaura naye kuti anzwisise zvaunenge uchitaura ine ndofunga ndakasungwa kairi panapa kusungwa kuiswa cheni kunzi mabata mwana ndaenza kumukakata kumuritsa muuber achida kutiza ndobva ndamudhonza kumukakata akandichenzera mapurisa kuti shiput hayatambi kutosungwa chimwana maoko kutoenda kunzi assault hamuyobvumidzwa kuisa maoko pane munhu dimakangorega inyu akazvidzokera kuno kuafrica kuno kwanosvuka nenhamo aitinyazoziva kuti musika waisi aiperera kuti mari chekutenga mbanjezi dzaidzwa nepi chirero doro racho aizoiwa nepi mariwe ndakatombomuendesa kumba kubva chinochitotaura chiti mazano zviri nani but problem ayo muzimbabwe yese mwana akabvamo iko kuno kuchango kunomuka kuti aende kumba achiziva kuti masystems anofamba sei pauchachinja mari kupinda musupamaketi ngodini but wamwanga atooneka system hanzi namai vangu ndaitoona tumabhotoro aigara achisangana netumabhotoro twevodka yuwi
But sakana nacho here ati wabsete katombotora kamwe ndikaisa mapotato ati baba vanoti kana uchidora ndikaisa makoko emapotato chichichi andikatomboisa andikaonanwa ati ndikaona zvinenge zvisina kumira mushe sisi vakazoperekana vakuti tononono vasisabati zvekuti paakadzoka vaitokuti vedo yemuchekete muzvikuru zvakanaka tataura naenani ende kana ari kupenga anenge achivaudza zvakanenge vachida kunzwa aiwa kuko mufunge ndichaenda ndichanoita muno ndichanogadzirisa upenyu hwangu kuchikoro chakwakakwera kana angoti hatichada kuenda kuchikoro pamai makabhadhara college kuti mwana apedze chikoro saka zvinoona kusvika pakupererwa mumwe musi akabuda pafacebook akanongedzerwa pfuti nemukomana wake sisivere pafacebook ipedi ipa baba kunongedze bati pafacebook iyo yedu iyi pafacebook kuti unyora kuti zvinoona ndafa mukomana wangu anenge atiuraya onai zvaanondiita shit mukomana kuti muna akamunongedzera pfuti chaizvo saka zvimwe zvachinoona nokubvenzera kuti ndezvamwari asi mwana wangu mwana wamwari kuti ungobva kuna mwari ende iye anotombozvitara mazuva anobvoti akamboya papa pano anoti adzingwa musana akatomboyatsofunga kuti chi rega ndipedze upenyu hwangu kuti andineta nazvo hanzi kunoenda nemota kunoiti ndinozvirovera mugadhireni hanzi zvakaramba ndakazongona tiri pakati peroti zvekukotirera saka zvimwe unotongoona kuti mwari ane chekuita neupenyu hwamwana iye zvimwe zvakutongoisa mwavari wangoti tichaona kuti zvinosvika kopi because unosvika pakurwadziwa chironda chee chigotsika chigoita kunge chaoma chigotanga futi because hazvisi kupera zvekuti kudhara kwangu ndikandati kutotadza kutaura ndichichema pakati but izvonandatiwa mhene zvezvo kuti mhena ikoko ndiye azvisarudzira upenyu hwake but zvakangooma hazvo even ndo akazvisarudzira but zvakangooma vade kana mundipawo maprayer warriors mukatimuka zvimwe zvinenge zvangosanganawo nemweya inenge ichingosimudzirawo vana ichingotevererawo vana itai muchingorangarirawo kola imimi namatasikana hazvisi nyore vedo uchimona mwana wako akanyongedzeka futi usingazoti mangwana anomuka uchimuona ari mupenyu kuti asiri mupenyu zvakangooma mufunge sorry henyu kola mufunge ndarwadziwa sorry zvenyu sorry hakwa it will be well it will be well all right thank you very much nyaya dzevana idzimawani guys zvakaoma unobva watoshaya kana mashoko ekutaura mufunge mungopata rangariraiwo kola mnavati yenyu vedu wei rangariraiwo kana mwana zvacho akana vedu wei zvakaoma but hauna zvaunga zviti zvaataura kuti unongozvisa kuna mwari andimona so guys ndo mashoko anachida kutaura nemi itai kuti even shamwari dzevana venyu zivai shamwari dzevana venyu zivai shamwari dzevana venyu pane vakumbira kuti nyaya dzemaslip over idzi ngadzimbotaurwa hanzi tokumbira topic yemaslip over because koko ndokunoitika zvinhu zvinogara zvakadaro kumaslip over right fair and fine next time I'll come nenyaya yetopic yemaslip over iwaya kuvana kuti tozviita sei how safe are they totaura because we need more of these guys if you know anditika une hama yako yakamboluwiwa na somebody else through Facebook through Instagram through what anditika ikanotambwa rafu please mwana wese waunoona achifamba mwana wako hazviri kuti just because hauna kumutakura 9 months asi mwana wako mwana wemunhu wese ukauya nestory ukatati vana regai nimbokudzai musati ninge ichitaura nidhere vana iro kudai regai nimbokudzai zvakaitika kumba kwedu kana zvakaitika panext door pedu andimaona uchiudza vana ava vanoteerera unenge wasevhawo another soul yanga iri close to kunopinda zvinhu zvakadaro saka vabereki ndokumbirawo kana tini ndizo I know kuti we've got lots and lots of stories to watch we know to tell andika concerning nyaya dzevana idzi concerning nyaya dzevana no vamwe vakaenda kuna Dubai uko cheko vakanodhiswa vatsvina vamwe vakaenda kupi vakanoita zvavanonoita anomaona please come and talk munongotaura chisongotaura kuti vana vabereki aine vana zvakaita izvizvi vabereki vogara nevana vavo kudzimba dzavo andika vana vachinzwa that's another way hatingati tinogona because mugono weparende asinai and asiwo kuudza mwana upedzisira unopota chidiwo unongotaurawo paunotaura unotaura zvakagara pa vanenge vachitohwa unotaurawo zvaunotaura handichimaona kuzonzwawo kana kusazonzwawo zviri kwavari asi taidiwo taingozama because it to be very selfish tingoyanyaya dzedu vabereki dzinongotinakidza tichingoseka every day tichikanganwa vana vanozoraigwa nani
remember kune vamwe vana vabereki kuti hakwanisi kugara pasi nemwana achitotaura naye kuti zvakati animaona. Saka ndo basa iro rekuti ipapa vana havatizivi, unongonza topic inoona havandiziva ndingachingondizira pakamera ndongoenda taurawo nevana vakateerera muri kwamuri ndongototaurawo zvangu pano handimona. Iwo mai ungoteerera izvi kutogoko vana vozonzwa handitimaona. Ingava topic ipi dzamunoziva dziri kunetsa dzachona idzo dzevana dzamunoziva dzinonetsa, just bring them todzitaura handitika. Chiedza mavhangira aripo here mukati umu? Chiedza mavhangira arimo here mukati umu? Arimo here chiedza mavhangira apa? Auya ataure nezveblack money wati yake. Arimo here chiedza mavhangira? Mutegeiwo guys, mutegeiwo kana muchikwanisa kumubatawo paroad apo. Alright, ndabva ndamuwana mudhuze. Alright, ndingatry kumufonera leso pano pick up. Ndambomona ma-comments ndofunga meno ndambomona ma-comments momu amuti afamba sei ndambomona ma-comments asi right ndambomona ma-comments but ane chinhingirikiri ane inonzi black money brands ndizvo black money brands black money